Ava ndinotenda muno matiri ndinovagombero masabhuku gombero mambo wedu ndivagombero zvakare iri mhofu yemukono ndomumusha matiri matapinda ndomune chiitiko chamafambira kuti tihwe nezvacho. Tinotenda pamusoro iyi mambo, tauyawo tichizokurukura nemi nekuda kwenyaya yakaitika yemwana ane makore 3 akashaika kwemazuva akati kuti e, achibva azowanikwa watiri kunzwonzo akavigwa unyoro huno. E, tingade kutanga nekunzwisisa kuti chiitiko chakadai kana chichisvika kwamuri imimi samambo muridzi wedunhu zvinokubatai zvakaita sei? Hai, ini chiitiko chakadai chinondirwadza zvikurusa kwete zvishoma. Ndikangoti ivo vemhuri yacho vekuurayirwa mwana nevekunzi kwaive nemwana kunofungidzirwa kuti ndo vakauraya, hatingamboite zvokufungidzira. Vakambouya muno pano ndikagara navo panapa ndichivabvunza vachindivika kuti ndozvaitika uku. Ndikavati aiwa, inini chii ndaitomirira mwana kuonekwa kwake. Zveshuwa mwana paakaonekwa vakauya zvekare vakati mwana adini aonekwa, asi atakurwa kunzi aendewo postmortem. Ndikati okay, ndomirira result ichabuda ikoko kuti kuchamira sei kana patsvakurudzwa paonekwa kuti chiitiko chakadai muri kuti mwana akatorwa nemvura, asi hazvigonika kana moti akawanikwa asina mapatsi, asina urozvi, asina ruoko, asina ziso nechidodoma chegumbo nemamapatsi anotaurwa esikarufu awanikwa kuchinzi hapana. Munoti mvura ndoyatora here? Mvura ingatore here? Maziviro atoita kuti zvichabuda result ichiti haana kutorwa nemvura, akaurawa nevanhu. Vanhu vacho ivavo ndo vanoda kuti mutemo upinde nesimba utiratidze vanhu vakaita izvi kusvikira vasungwa. Kana vasungwa vatongwa kwaitiwa zvipi nechivanhu chenyika hazvitenderwi kuti muite munoita muchiponda vanhu. Nyika ona iyo haitenderi vanhu vanoponda vanhu, mutemo hautenderi vanhu vanoponda vanhu. Ndozoona kuti vabereki vacho vane vana ivavo pachatorwa matanho api pasi penyika uko mutemo uchiitawo matanho avo. Ndofunga vakaenda nanhasi handisati ndaona kudzoka kweripoti yokuti postmortem yakazonobuda ichiti chii. So izvozvo zvose zvinondishungurudza mudunhu mangu zvichiburikidza nerufu rwaMunyaradzi wokuChidoma kwaMvurumu ari mudunhu mangu still. Pakangoitika chiitiko ichocho nanhasi handisati ndanzwa kuti vakaita izvozvo vave papi, vaitiwa sei. Saka mutemo wenyika ndiri kukumbirisa zvikuru kuti unditorere matanho vanhu ivavo vajeke vabatwe. Izvo panapa pane diviro rakafambwa nero, kune nyaya iriko yokunzi kuchikoro vanhu vaivhundusirwa vachinzi maticha akatotiza, mamwe asipo pachikoro cheMutangi CB vakatiza. Saka ndoni vanhu vacho vari kuita izvozvo vamwe chete vokunzi vasungwa vakaita kuchikoro vakasungwa. Ndonzwa mazuva ekunzi iko kwafa mwana, ndonzwa kuti vabuda kurimandi kwavanga vari vapiwa bhero. Kungokosei kupindirana musi wokunyangarika kwemwana nekubuda kwomunhu kurimandi bhero. Saka so ndikutoshamisika ini samambo wedunhu rino raipapo. Ndokumbirisa zvikuru kuti mutemo unditorerewo matanho. Baba, kunonzi pachivanhu chedu sevana veZimbabwe, semhuri yeZimbabwe, pakaitikwa chiitiko chakadai sechaMunyaradzi chiya chiya, tinonzwa kuti nanhasi asati ariko. Tonzwa futi kwaitika chimwe chiitiko chakadai so tinonzwa kuti nzvimbo inenge yasviba. Mungandibatirawo ipapo pabandiko iro musandaira? Nyika inenge yasviba pachivanhu chedu zveshuwa. Isu samadzimambo tinomirira chokwadi chinobva kune vemapurisa kuti vatibatire munhu kuti ndeuyu. Nokuti pachivanhu nyange ukabatwa uine nyaya iyoyo yokuti wakaponda munhu, unoendawo kune zvekumakoti unopiwa sentensi yako. Asi kuno tine chivanhu chedu chokuti munhu haurawi, panotoripwa panyika pachivanhu kumasvikiro edu. Nyika inenge yatosviba, dunhu ratosviba. Izvozvo hatichazivi kusanaya kwemvura kudai kuti chii chiri kuitika. Nyika yedu yatosviba. Ndiri kumirira mutemo kuti undiudze kuti ndeuyu. Kana wandiudza kuti ndeuyu, ini ndopindawo pamutemo wangu wechivanhu kuti aiwa, chivanhu chinoti haufanirwi kusvibisa nyika usina chawaripa. Kanzela, ndichiri kwamuri baba. Ndanzwa kuti muri Gushungo. Gushungo, munganditsananguriwo here chiitiko chakaitika mukati menharaunda yenyu kuno kuward 24 chemwana uyu ari kunzi akapondwa? Mwana kurova kwaakaita zvakatora sekuti ndakanda ndaudza kuti kune mwana wamwaura mvura inofidza munhu. Ndikati rega ndiende ndinoviga iyeye. Ndasvika ipo ndakati handichiinda goko ndotsvaga zvirimwa, ndotsvaga mbeu dzevanhu. Chisarai muchiviga ndabvisa chema. Ndopandakaona kuti kune mumwe mwana futi atogwa neimwe mvura. Saka takatora mazuva achingoti vanhu ngavamutsvage kusvika mazuva mana akwana. Tichituma nemapurisa, endai munotsvaga. Zuva rechishanu ndakati anomboendawo ini ndoga ndinoona vanhu. Saka ndakaona vanhu vagara vatokangama kuti toita sei. Ndakati hazviiti, vanhu ngavaende mudoni vanotsvaga mwana. Pakunotsvaga mwana ndo pandakaona kuti pandakati aiwa, mwana uyu kana imi vanga vakachengeta mwana ndivanani. Saka pakanzi mbuya ndo vakaenda kotora mwana mumba memuroora. Vavhura door mumba memuroora vakatora mwana, aiti akanga asina kudya usiku. Mwana akatobva kuma5. Saka vakabva vamusaidza ari pavhuranda, vakabva vaenda kotsvaga kunext door kwaMachipisa. Vabva kwaMachipisa vakabva vadzoka, vakawana mwana akagara pavhuranda ila sadza. Vakadakira pachikomo kotsvaga pana pashamwari dzavo kotora musikana vasara vakachengeta vana ava vachienda kumunda. Asi chakashamisa ndechekuti vakanga vabereka mwana aitamba nemumwe waifamba akamubereka, vakasiya uyo akagara pavhuranda aida sadza. Vakadii kuvapa sadza vari vose? Zvakabva zvandinetsa. Ndakabva ndati mwana akatogara maganvosta, kwete kumvura kwamuri kutaura kana kuti ari muhozi. Saka ndokupai kuti muinde munzvimbo dzinokwana ina kana nhatu, mugoya mundiudza, ndendakakurindirai. Saka vakabva vati aiwa, tafika. Ndakavapa bhono. Ndakati mune, vakati tine $40. Ndakati haisi mari yemota, chahandei mahara kusvika mwana wangu, kuti mwana ndewangu mudumbu. Ndakabva ndaenda nawo. Semubvunzo wandakabvunza ndikuti makasiyire imba maitenderera, mwana aigara sei oga? Ndikati mwana akabiwa. Ndozvavakasvika kubvunzwa nomuprofiti kuti mwana imi nhai mhai, vanhu vakanga vakachengeta mwana pamambobuda muchiinda uko, mwana vamusaidadzi ari pavhurandi? Vakati e. Mukazonodzoka mukaona ari pavhurandi? Vakati e. Ko mama kamuberekere? Vakati ah, ndandangomubereka. Pamazoenda pachikomo apo mamaindirei? Zvikanzi ah, ndandanotsvaga vanochengeta mwana. Zvikai ndonguva kayamabisa mwana, hamuna kuona vakomana vaviri vaive kuseri here vamasangano vapekutanga? Vakati e, ndavaona. Topesera kubvunza nemweya, vakati aiwa, ah, ndaona vamwekete. Zvikanzi mamuziva? Zvikanzi aiwa. Zvikanzi ah, koma imi kutendera kwamakuita mamukuita kuti kana mwana akanungwa muwana mwana pamba asisipo here, moenda kunoudza vanhu pane mwana arura kumvura kwamamuendesa vanhu hakuna mboenda mwana. Vakabva vabvunzwa zvikanzi e, tsoka dzaguma dzisina kupinda mvura dzikadzoka kuchibhorani. Saka vakanzi ko muroora wacho aripi? Muroora akabva apfugamisiwa. Zvikanzi naiwe muroora, ko mwana wamuti iwe hauna kuhwa mwana achichema here kwakabuda panze? Zvikai ndakamuhwa. Zvikanzi kupi? Akabva atendeka rimwe divi. Zvikai ko kumamuinde kusina kutendeka mwana, kusina kuchema mwana namai vako? Mwana achema ndewe nyanga akabva pamuromo nedhende jena akabatwa. Saka paazoruma munhu anga achindanyanga kuti asiwe kumba, ndopaarigegwe, ndopaazobakwa zvekubva pamunhu. Saka isi takabva tatogutsikana kuti pana mbuya panenge pane nhamo. Zvikanzi aiwa, mwana akanga akatotengeswa kare. Saka mbuya mamukotsvaga kuti mwana mutendere tendere mugono revanhu vano ndaitsvaga mwana, mwana moziva mafambiro aakaita. Saka takabva tadzoka tikaendai munotsvaga mwana kuchikomo. Tikadzivaira usiku kusvika kumatu, tikashayikwa mwana. Pandakatorera, pandakadzorera vanhu mafoni ndidzokera, ndopandakazoti rega ndibvunze kuseni. Zvikanzi vanhu vaenda, vashayikwa mwana. Ndopandakadzokera kuripota kupolisi kuti mwana yashaikwa. Ndikavapa mazuva 3, ndobva ndadzokera kupolisi nditokumbira kuti ndidzokere kuya kumuprofita wakare. Vakandibvumira. Saka ndakabva ndaenda nawo kumuprofita kuya. Zvikanzi murungodzoka nyasi mbuya muchapuwa 43 years nekuti mwana muziva zvake pachabatwa mhondi dzamakapa mwana apa muchabatikwana, asi muchabatwa neukama hwenyu hwese. Vana venyu mwari kujere, vamwe vanga vasipo vakauya. Saka mwana arimo, moziva nezvake. Saka takabva tachidzokerana. Kana madzokera musanotsvage mwana, ini ndai munogara munyarara. Saka ndikati ndinogara sei ndiri kanzela mwana asina kuwanikwa? Zvikanzi a mwana munomuwana, muchamuudziwa. Takatasiya mota kilomita point kubva pamuprofita kuenda patakasiya mota. Patakadzokera ndisvika ndichiita key on pamota, vanhu vachibata mafoni vakabva vati aiwa, mbomirai kanzela, mwana awanikwa. Ndikati awanikwa kuti? Zvikanzi awanikwa, akachinjwa kuchikomo chekataudzwa kunzi awanikwa kuti ari kugwize zvinhu. Kwatanzi akachinjiwa. Pakachinjwa mwana pachikomo kuenda iko pane makilometers akawanda. Saka takabva tasvika tikatikata zvakanaka zvamaona kuti mwana achinji tava kwaari. Hachandetoripota mubhuku tikaripota mubhuku zvakare. Tikabva taenda kukembi tikanoripota zvakare kukembi yedu yepagwanika tapedza kuripota. Ndikati ava hatifambi usiku vanhu ngavavese moto vasatsike ipapo vavate mwana tinomuwana sezvo agara awanikwa. Saka takabva takumbira kuti mapurisa auye avate ari munzvimbo. Mangwana ndakamukira kuenda kotaurira mwana. Saka pandakasvika semunhu akanga aporota achinzi mwana wamuchawana haana ruoko kubva nomudendekete. Ndawana vanhu vaisa mwana pachena ndiri kure ndakabva ndabvunza kuti vamuwana ane ruoko here vakati haana masaiti. Ndikati ndiye wandiri kutsvaga wandakanzi akabiwa. Kuno kune mwana akaboera ndakati hakuna ndikati saka tamuwana tichagodii. Ndaibva ndatora nguo dzangu ndikaenda kogara pamusoro pemunhu ndikaita zvandaida ndikati ah mwana ndamuwana chindipai zano ndikuenda kunomudzorera. Saka ndapedza kutira moko ndikaenda namasaidi nyomo ndikati ah mwana ndiye. Ndopatakamisa pachena kuti mwana akanga akabvisiwa zvito akabvisiwa zvekutsikisa akabvisiwa zvito zvemberi akabvisiwa ziso akabvisiwa pfungwa akadambugwa ruoko saka tapedza zvinhu ndakaisa kumusa mwana kumota kuti aende kupostmortem Akatora mazuva saka ndaitsvaga mari sekuti ndakanga ndapromiswa broadcast nana vanonzi vainge mwana tichaona tokutsvagira zano kutsvaga mari saka takaona kuti mazuva awanda ndakabva ndatabvira dzedu dzega kuti mwana aende kupost-mortem nemapurisa adzoka ndakabva ndati hazvikanaka kuti ndikumbire vanhu ndivodze takuenda kutora mwana ndakafonera mwana wamambo nditi ah chiudza baba kuti mwana takunomutora anzi akauya saka tazimota yakabva yadzokera kupost-mortem zvareta ndopatakazonoitora Ndaitora ndopandakati achaendeko handinosvika nditore vabereki ndokana vavokakavadzana nzira yandakanga ndichisvika pamusha pakava pavhava saka ndakanga ndakuitira nhau dzangu ground vanga voda kubhadharisana mombe ndikati ah, atibhadharisana mudunhu muno tobhadharisana mwana avigwa kana yada yodzokera kwamambo ndopandakati ndipe munhu tinochekesa mabhuku akabva aramba vakati kanzela ngaende nemubereki wemwana vari vaviri saka ndikadhiraivha ndikaenda ndikaotora chitunha Ndasvika kuri ndikabva ndadira mota mota yepolisi fuel ndikadira yangu tikatora chitunha tikadzoka ndikatenga jira rangu nemari yangu ndikati fukidzai mwana wangu tikabva tadzoka kumusha takaona vabereki vakaungana taona vabereki vakaungana vekumusha kwemukadzi ndakabva ndavadana ndikati ngavauye mumusha havachapinzi nomu mindi ndaive kuvapinza because taive nepolisi vese vaive vatoko ndokuvasanganisa kwandakaita tibva ndavatsura kuti vasavayanana vakamira tige mwana Ndakaona zviri nani tiige mwana nechivanhu nekuti apa takanga tatona tanyura. Postmortem yanga hatichakwanisi kuona kuti vari kuudza kuti mwana akapondiwa voti mwana akanga akanganisika. Hongu kangasika akanganisika postmortem ndozvaari kutaura. Asi haione kuti mwana abvisiwa nhengo dzemberi, abvisiwa ruoko, abvisiwa ziso, abvisiwa pfungwa, abvisiwa chikumbo. Kukanganisika ndaka zvinhu zvatobvisiwa izvi. Ndozvaifanira kutsanangurwa nepostmortem kuti zvashaikwa pamwana. Saka zvakabva zvandibata kusvika ndatsvaga munhu anoti ngagagadzire futi mwana tione kwatiri kuenda navo. Ndakabva ndafonera zvomwana wamambo ndikati aiwa dzokerai bva wakapiwa simba nababa unowadza kuti takuenda kunoiga mwana. Hatichakunetsi nekuti mazuva awanda tiri mudoro neniwo ndandaneta. Takati tapedza kuiga mwana saka vanhu vese ndakavaratidza kuigwa kwemwana. Chibva ndapedza ipapo chibva tamira. Saka ndakabva ndada ndachitsvagwa nekuharare asida kutsvaga kuti titaure neni. Ndikati ndimirire vakabva vauya ndisipo ndakanga ndaenda kumusangano mugweru vepiri vachibva vataura ndikati ava tisanganei mangwana ndokusangana katabva taita navo ndikati ava zvatasangana haichaendei kumapurisa nekwamambo tinozivisa tinozvibika toga kuti muridzi wedu nhau ndikudii kana apedza asi tobva tafamba saka apa tiri pamambo Tinotenda. E, ndimi makanga muchifambira nyaya iyi kubva pekutanga kusvika pekupedzisira kusvika mwana achengetwa. Eh. E, pataurwa nzvimbo mbiri dzekuvigwa kwemwana kunzi pane kumwe kwakabvenga anzi ari kuchikomo kukazonzi azobviswa azowanikwa akurwizi. State yemwana inoratidza kuti akambovigwa ruviri here sekuona kwamakaita pamakaita body viewing? Pekutanga hatairamba takapavigwa nekuti ndopatakanga takadhaitwa munhu akaita tizowana mwana. Asi takaneta tasvika ipapo ndozuva raimbwa yambira shumba kumafuro. Saka asi takabva taneta usiku nekuti taitsvaga. Tikabva tafunga zvekudzokera. Saka pandakadzorera vanhu mafoni ndopavakava pandakaona kuti ndazvitengesa mwana waya kunochinjiwa. Saka takabva tatomushaya mangwana acho. Tazomushaya ndopandakafunga kudzokera kuya kuti tinobvunza. Ndopatakanzi mwana akachinjiwa. Chindai munogara musamutsvage ndaya kuteya. Saka muchamuwana vakabva vateya. Kuteya kwavakaita vakatichamuwana. Chakandishamisa ndechekuti pagadheni ipapo pakava pane mwana nepakanga pachirinda munhu achigara apa kwani 20 meters asi mweya akanga asingauyi asi musi watakasvika asi mweya wakanga wegurikwa tiri kugadheni ikoko tisati tasvika pagadheni saka zvairatidza papa nechirevo Murwizi, mwana ari kunzi akawanikwa murwizi, mungatsanangurira here vateereri kuti rwizi rwupi? Parwizi rwatida kuti neguviri kwavakatanga kuyambuka nemwana kurwizi kudiki. Mutanga asi vaona kuti takutsva mwana anogona kunowanikwa kunzvimbo yamangwana vakabva vachinja mwana vakamuisa kure uko akazomisa kuna Munyati kuzasi. Isakatiudza akati muchamuwana ari muzasi megwizi. Saka pakava pachitegwa nevanhu vaikorokoza zvairatidza kuti mwana anogona kufutsigwa kumakomba kana mvura yapinda. Saka mwana haana kuzofutsigwa. Mvura yakabva yaramba ichiserera kubva musi iwoyo mvura haina kunaya kusvika nanhasi. Eh, kanzela muri kutsanangura kuti muprofita ndiye akaita chiono chekutaura kuti mwana muchamuwana asi asina ruoko. Zvese izvozvo taiudzwa nemuprofita. Ah, iko zvino ndanzwa muchimbotsanangura kuti eh, munoziva kuti kana munhu afa ava nenguva afa anenge akachenuruka mambotiratidza kuti akachenuruka sema kana munhu akapinda mumvura oye akapinda mumvura asi makamuwana akachenuruka takawana mwana akaita semunhu aifanana nemunhu akagochiwa nezuva zvairatidza kuti mumvura akanga asimo saka takabva tatoti hatozvinetserei munhu anenge munhu akakwira ari mumvura achikukudza anobuda akachena zvino uyu akangozviomerwa ari parutivi kwemvura saka haasi mumvura tikangozvitorerwa chitunhu e, zvinoratidza here kuti panguva yaakanga asingaoneka pane munana wakaitika here unoita kuti mwana asafute kana achinge avigwa kana kuti akambochengetwa ari mupenyu akazourayiwa mazuva apakati pekumutsva. Asi mwana akaurawa zuva rakare iroro nokuti akaudzwa kuti nhasi munonomwana asi mwana chirega kumutarisa kwana ari mupenyu. Asi tinoona sekuti sevanhu vakanga vakumbira vachifamba zvaida kuti mwana timuwana asina kuona tigoona chimiro chake nokuti saka tatoteyawo mwana wedu. Ava vari kufungidzirwa vagari vemunharaunda muno kubva nakubva here kana kuti panzvimbo yazvakaitikira ndivana severe nasevere vamwe severe vaichengeta mwana vamwe ndokuzotora mwana ndokunochengeta pavakanochengeta vakabva vatobvunza vati koiwa wakazorega mwana woenda wona wakatengesesa mwana nekuti wakamuchengeta haana mbovhara abiwa Regai tidzokere kuna mambo. Tinotenda kansela Makeza. E, baba tiri kunzwa tese nemiwo nenhoroondo iri kutsanangurwa. E, mamwe mashoko amungade kutaura nenyaya yekushaikwa kwemwana mudiki akadai kuwedzera pane mamwe atambotaura pekutanga angave ekuti kudii? Angu ini ndoda kuwedzera mashoko akutaurwa nakansela maererano nezvabvunzwa zveukama kuti vanhu vacho vari mulokari here vakomana vacho vari kunzi d4d chichii vana vababa ivavo vana mai vaya vakabereka chimwe chimwana vachisiya chimwe baba ivavo namai ava ndovabereki vevakomana vari kufungidzirwa kunzi ndidzo mhondi saka pamhondi imwe yakanga iri kujere yasungirwa kuintimidata maticha iyoyo mhondi iyoyo yakazonobuditswa ndo mhondi imwe chete mwana wanamai ivavo futi vekwakajeje pasabhuku muzila muno muarea mavo saka hazvimbonetsi kuti zvinzi chii ivavo vana ivavo vane hunhu huya hunongoita huchazezesa zvokutoti iye mukomana anonzi life wacho akanga aenda kujeri wacho aavhundusira maticha mumhiri mamunyati umu kumashonaland west kana kunovhura mabhuku emapurisa kana kunovhura mumakoti munonowanikwa mbiri yake iri zvinoshamisa kuti anzi apiwa bhero otherwise ane mamwe mabhero aimbojamba achinzi apiwa bhero ari mubhero kuparaini akazopiwa rimwe bhero kuparaini ndo information iri kusvika kwatiri kwandiri ini izvozvi kuti asvikira adzi aita iyoyi yaapiwa bhero ane imwe yakangonzi akapiwa bhero kumhiri abaya vanhu nemapanga kumhiri pagodheni apo pamhiri pawai pagodheni akaita imwe futi akanzi apiwa bhero zvondishamisa kuti bhero yake munhu anopiwa mabhero manganiku achinzi nhasi wapara iwe wapiwa bhero ndinongonzwa handisati zvadii hapana kupika hapana kupika hapana kupika anongove majema mabhero mabhero saka kufungidzirawo kwenyu semunhu mukuru zvoreva kuti pane zviri kuitika zveblack magic mukati memhuri kuti chi zvekuti uyu asa zvechivanhu zvekuti ehe pane zvechivanhu ivo vanozvikurukura vanoti zvivanhu haiwa isusu tinazvo hatibati eh, timu yacho family yacho ine mumwe futi munin'ina wababa ava vane mwana iyeye munin'ina wavo ane mwana wake mumwe ainzi washi Takatoita zvekumudzinga munomu nevana vake. Handichaziva iko zvino kuti ari kwamakore dema here kuti ari kwamakore kwaakaenda. Munin'ina wababa. Ivo baba vacho musi wavauya pano vachitaura nyaya dzavo vachizondivika kuti kwa ndakatomuti iwe kajeje muno ndichakudzinga futi zvatakaita munin'ina wani nokuti iwe nevana vako munoramba muchingoichazezesa sei saka ipapo apo ndo vari kunzi vakange vakawanikwa kuine d4d vanin'ina veuyo akanga ari kujero pakuti pakuzoti uyu mwana anyangarika takangonzwa ruma yekunzi mapatsi emwana uyu akanotengesewa ndokuwana mari yekunobhadhara bhero Ndopandapapa kuda kuuya mubvunzo wedu ipapa kuti kune here nekuti pataurwa nyaya yekuti mwana mapatsi akatengesewa uyo kunzvenga nzvenga kwaiita ambuya vachimusiya akagara apa kunoratidza kuti anga ateswa pamusika musika wemari yemabhizinesi men kana kuti mabusiness woman. Pane fungidziro here yevanhu vanoratidza kuti ndo vakatuma mhuri nachazezesa kuti iende inotsvaga mwana vopuwa mari ava vozonoita zvavanoita kuti mabhizinesi avo afambe neropa remwana? Ruma yakusvika kuno kwamambo kunonzi kune mabusiness men kana kuti mamaina ndozvakasvika kuno, but kuti nditi akasvitsa ndeuyu, asi information chete kusvika kwandiri kuri kunzi vakapiwa vanhu ava vakapiwa 3000 3000 mari inogona kuita 6000. Mumwe businessman akatengawo mapatsani akewo, mumwe businessman akatengawo ake, uyu akabvisa 3000 achibhadhara uku, uyu akabvisa 3000 achibhadhara uku. Mabusinessmen kwai ndo vatiri kuti inini kunyika yakutaura kunoku ndoida kuti kana pachitsvakurudzwa patsvakurudzwe mhondi idzi pamwe chete nemabusinessmen acho. Alright, saka uyu anga akasungwa akabva abhadharirwa bhero? Akabva abhadharirwa bhero izvozvi ari kufamba ari pavillage apo. Iye tikada kubvisa toti rinenge kuwa kuti akabhadharirwa bhero, iye pache zvakanogona kuzvibvisira bhero iyoyo kana makamutarisa? Haana, hagoni kuibvisisa bhero iyoyo. Anoiwana kupi? Paakambosungwa, paakasungwa panyaya iyoyo iyo hameyo chii chakamboitika pa akambotengesa tumasola achidini, haana mari yekuti anobvisa bhero, haana. Tidzokere kwamuri kansela, pane zvimwe here zvamunoda kuwedzera kana zvazouya mupfungwa menyu takanangana nenyaya iyi, zvikuru sei patasvika izvezvi nenhaurwa yedu pekuti kune mabusinessmen ari kutora upenyu hwevana vadiki vachishandisa vana chazezesa munharaunda yamuri kutungamira pamwe chete Ndobvuma kudaro kuti chakaita kuti ndibvume ndechekuti dai ndakawana mwana akakwana ndaiti vaprofita vamire vanhema, saka ndakawana mwana akashota. Kuseri kwezvavakanga vataura vachiti pane chembere iri munharaunda yakagadzirira vanhu ava mwana mapatsi aya kuti vagocheresa vatsvaga kuchera kutsvaga mari nayo nekufambisa. Saka ini handina kurambirana nazvo nekuti yakabva yataura nzvimbo kuti kune vane makombi ari pamazana hedha muchavawana, mabva pamakombi kwamazana hedha muchaenda kunyamateni muchapawana, moenda pavhuche panotsvegwa muchavawana. Idzi nzvimbo idzi pane varipo vakaita nhau iyi. Kune mazita avakangoda kutaura taura ari pamakombi anoratidza pamazana hedha aripo. Saka takabva tese kuti vanhu vari kangamo, ndakazoti amuziva ndinhingi. Saka inhau yekuti tichiri kuiferefeta, saka hatizotauri mazita pachirongwa kuti ndibve ndataura zita ndichiriziva. Nyange ndikamhorosana nene nditi mugove chakwa vari mapurisa ndikumapira mazita kuti uyu ningi mubatiranei. Saka ndogutsikana kuti pane zvakaitika kuti muprofita aizoreva nhema kuti haana mapatsi akashandisiwa, isu towana asina, obva ataura nzvimbo dzakashandisiwa mapatsi, isu toramba zvimwe mapatsi tamboona kuti hapo, saka tagutsikana nechokwadi. Kansela, ndinoda kudzoka kwamuri zvakare. Ndanzwa muchimbotaura kuti pane mwana anga akawira futi musi waavigwa ndo wawanikwa. Mwana uyu ndoda kuti musitsanangurire, uyu wekutanga uyu pasati pa Uyu haana kutinetsa. Vana vakangonofudza mombe vachitamba kuda kuyambukira mombe, vakambotizatiza nepanonyudza, uyu ndokukundikana mwana kuda zamba kumunyukura, ndobva wakoniwa, ndobva atofa, ndokumanya kuhoripota. Saka uyu haana kutinetsa, ndakangosvika ndiita zvakanaka ativige, hatina kwatingaende nemapurisa munhu afa acho vachidhidha, asi zvakabva zvitoperera ipapo, tikatoviga nevabereki tikawirirana. Nanhasi tiri kuwirirana. Apa ndopatangokonana bedzi pekuti mwana aenda nemvura asi iye asina kuenda nemvura nekuti kumvura kwacho haana kusvika. Kuna mambo, tataura nyaya yaMunyaradzi, Tataura nyaya iyi yemwana uyu ane makore matatu uyu. Pane dzimwe here dzatingangove tisina kunzwa sezvo tinobva kure dzakafanana naiyoyi dzakaitika mukati menharaunda ino yamunotungamirira dzisina kufamba zvakanaka nanhasi vanhu vacho havasati vabatwa kana, kana dziriko? Ah, kana dziriko hadzo dzimwe sevanhu tinokanganwa kana dziripo hadzo dzimwe asi dziri kunyanya kundirwadza ndidzo dzimbiri idzi yamunyaradzi naiyoyi yeuyu mwana wopamuzila sabhuku muzila. Tinotenda. Mambo, tinokutendai nenguva yamatipa kuti mutidzidzise, mutitsanangurire chiitiko chinosuwisa chakaitika mukati menharaunda yenyu. Tinovimba ticharamba tichishanda kuti sekusvika tanzwisisa kuti mabhinya apinda mukati. Tinotenda changamire. Kanzela, tinokutendai. Naika, aiwa, nesu tinokutendaiwo nokuuya kwamaita, asi simbisiso yedu yokuti vaganyi ngavabatwe, ava vanonzi ndo vanoencouraja kuti vanhu vaite vachi, nokuti munhu haungoiti usina kusunda kuti ita unoita. Ava vari kunzi vemapatsi, vanobhadhara mapatsi, vemamaini kana vei, ngavasungwe vese vanhu ivavo. Ndoshuvira kuti polisi ngaishande basa rani rayo, imi muwo muteveredze futi.